bhozidhera acho pavakanzi vanhu venyu ngavabve vakatobudawo musodzi vakatochemawo vakatouyawo vakararawo nevanhu panapa. Honorable vakachengeta vanhu vavo. Makatarisa ndiri mwana mudiki, I'm 32 years old. Handisi kana kutoziva kuti ndingaite sei pataidai so ndakabva ndangosvika pagredhewa mapirisi angu ese nezvinhu zvangu zvese zvakagredhewa. Ndine mwana 1 anotonwa mushonga. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tinoziva kuti isusu kana kuchinaya vanhu tinomhanya kunopinda pakavharika tovhara mikova kuti tisanaiwe. Asi nhasi uno vanhu vanodarika zviuru zvinotodarika zvinomwe vari pachena chena mushure mekunge vadzingwa munzvimbo yavaigara, nzvimbo yeWildale. Umo mavakangosvika mavari kutaura kuti makauya motikari dziya dzinodira vanhu mvura dzinovava, pakauya vanhu vekwasheriff, pakauya mapurisa mablack boots, zvekuti vanhu vakapindwa nekutya vakataka kuburisa zvinhu izvo zvaitorwa zvichisvika zvichikandwa kuno kusekutaura kwavo. Uye vazhinji vari kutaura kuti varasikirwa nezvinhu zvakakosha zvinosanganisira mabhethi nezvitupa, nekuda kwekuti munhu waisatomboziva kuti zvinhu zvako zviri kuiswa papi. Vanhu vatataura navo pano vataura kuti zvakakosha kuti dzimwe nguva kana tichiita zvinhu zvakadai titange tatarisawo mamiriro ekunze, nekuda kwekuti nguva yabviswa vanhu inguva yekunaya. Vana vadiki vari kunaiwa, chembere dziri kunaiwa. Musi wavabviswa chaiwo pakaita mvura yakanga yakawanda yaitove nemheni. Vapowo kutenda zvakare kuna MP avo vati vakamira navo vakazounzawo zvakare matendi, asi zvinhu zvizhinji zvakaparara nemvura yakanaya. Tataura nevamwe vati zvakakosha nekuti vazhinji vanhu vaigara apa vaiita zvekukanya zvidhina, asi vakabva vabviswa ukoko vari kurambidzwa kudzokera zvakare kuti vakwanise kutengesa zvidhina zvavo. Vanhu vari panapa tinokutendai nekuuya vemedia. Tinotenda kuti masvika tichiri pano. Vanhu vari pano vakanga vachigara paold compound yeWildale, vari ma-ex-workers. Vazhinji vacho vane hama, vabereki vavo, vanasekuru vavo vakabva kuMalawi, Mozambique before independence, vakashandira kambani vakaberekwa ipapo. Kunge inini ndakaberekwa 1975 pakomboni iyoyo yeMondabde neDeofes, tikashandirawo kambani yacho 2000 vakaretrencha vasisina mari, vakatisiya tichishanda ipapo tichigadzira zvidhina. Ndopataigara, hatina kumwe kwatinoziva, tinongoziva ipapo chete chete kusvikira vazodzoka 2020 vakutaura kuti vanenge vakuda nzvimbo yacho. Saka takambotraya kuti tikumbirewo kuti kuvatungamiriri kuti isusu semaresidents mamwe acho ndiri kuti hatina kumisha. Vanasekuru vedu vakangobvawo kuMalawi, Mozambique, vanhu havana kwekuenda, vatitsvagirewo pekuenda, tikabva apa toenda pamwe. Saka MP vedu vanga vari kutimiririra kuti tiwane pamwe pekuzonogara. Saka in the course yekuti time frame yavo netime frame yekambana zvakaramba kumita, ndosaka vanhu vakazotutwa nasheriff. Zvisina kubvira zvamboonekwa kuti sheriff anouya nemapurisa nepfuti nemakano nembwa, but vanhu vese havana kuresista, vakabvuma kuenda. Vakangoti titakurei, vakatitakura vakatisiya panapa. Saka takamirira honorable zvakare, vakauya vakati vari kuuya neplani kuti vanhu vachadyei, vanhu vachazomuvha panapa vachienda kupi. Mava nemazuva mangani muri panapa, uye tiri kuona zvinezvi season yatirika kuri kutonaya. Muri panapa pakambonaya here uye muri kugara sei? Ichokwadi taane mazuva anosvika 5 zvinhu zvatanga izvi. Zvinhu zvakatanga kubviswa mudzimba, pakazoya sheriff achitakura zvinhu achiunza kuno. Saka pa5 days mvura iri kunaya, zvinhu zviri kunaiwa, zvinhu zvakaparara, zvakauya kuno kuzvimwewa semakitchen unit, mawardrobe. Mukadzokera kusighting ikoko munoona zviriko zviri kukukurwa nemafront loader. Marata vanhu vakakwanisa kubvisa mamwe, vamwe havana kukwanisa kubvisa. Vamwe vari kukabvawo nemaplastic, vana vari kungonaiwawo vari pasango panapa. Takatomirirawo help kuti ikasike kuuya. Muri kutaura kuti mune 5 days muri pano, muri kugezei? Mvura yekunwa iri kuwanikwa kupi? Zvamuri kutaura nyaya yekuti kudya, muri kudyei? Nenyaya yekuti pari kubatidzika moto here kuti mukwanise kubika?
vanhu vari kungodyawo zvavakanga vanazvo mudzimba, asi everyday zviri kuramba zvichita sei zvichipera. Vamwe vacho vanga vasina complete zvinhu, saka kune mawishers ari kungovawo nechikafu. Matendi honorable vakauya nemamwe matendi ekuti vafanira kukavha vanhu, bhozi dhei racho pavakanzi vanhu venyu ngavabve vakatobudawo musodzi vakatochemawo, vakatouyawo vakararawo nevanhu panapa. Honorable vakachengeta vanhu vavo, saka izvozvi tiri kuziva kuti vari kumhanya kuti zviite. Takatarisa panapa pane varume nevakadzi, muri kuzvifambisa sei pachimbuzi? Zvimbuzi tiri kushandisa zvepa-local beer hall iri panapa. It's like pane local beer hall riripo, saka kune zvevarume kune zvevakadzi. Dziri nyaya dzekugara, mumwe nomumwe ane tendi rake. Vakangoisa semagariro ataita ikoko, mumwe nomumwe ane katendi kakewo. Kuri kuti mawaniswa mukana wekuchema kune vane simba racho, zvii zvamuri kuchema nazvo imimi zvamuda kuti zviitwe? Isusu tiri kuti dai zvaigoneka, nekuti zvataitarisira isusu pano takapagara nguva yakareba. Sekutorwa kwangoitawo honde yeminda dzakatorwa tiripo, taifunga kuti panapa panogona kuzongopesera tapa pedu. Sezvo zvakaramba takuchikumbira kuti tikawana pekugara first. Second, vanhu havangogare pasina basa ravanenge vachiita. Taigadzira zvidhina, tinogona kugadzira zvidhina, kupuwawo nzvimbo zviri kungopuwa vamwe machaina ari kungopuwa nzvimbo. Topuwawo pamwe pekukanyira zvidhina zvedu izvozvo. Kana kuti todiversifya kuita mamwe maprojects mamwe akasiyana nezvidhina. Togona kugadzira zvidhina zvesimendi, togona kugadzira zvidhina zvemajecha izvi. Kana kusina land inogona kuti tiwane pekukanya zvimwe zvidhina. But source of living chidhina chatakagara ndochatakaziva mukambani, ndochatata kungogadzirwa chakusupply nyika yese, zvina zvaingotenderera izvi. Tataurawo nevechidiki avo vati zvinhu zvaitwa izvi zvakanganisa upenyu hwavo, vakazvarirwa nekukurira munzvimbo iyi zvekuti havana kwavari kuziya kwekuenda. Makatarisa ndiri mwana mudiki, I'm 32 years old, but chakata kuti uye munzvimbo yeMandabden takauya through vana baba vedu vachitaura ana sekuru vedu vaishanda Willdale. Then pakaitwa honde yeminda muna 2000 Willdale yakati nzvimbo ino hatichaishandisa, vakapiwa imwe nzvimbo. Then vakabva vatadza kupa ana sekuru vedu mari, vakatadza kupa mari dzemari trench mabonus nechichi. Vamwe varungu vakaenda, vamwe vakasara vacho ndo vakapiwa kune rimwe divi. Then vabereki vedu noti vakasara vasina mari, vakabva vangosara vachigara papi ipapo bhozi vanga vabva nzvimbo dzakaita se dzakasiyana siyana, nyota vanga vasina mari, vanga vasina kwekuenda, vakabva vasara munzvimbo iyoyo, vabva vatanga kuzviitirawo basa rekukanya zvidhina kuti vararamise mhuri kusvika isisa bereki kwavo kusvika takura nhasi. So Willdale yakauya vachiti nzvimbo ende yedu, endeni vanhu havana kuramba, but mutungamiriri wedu isusu vamanhanzva vainzwisa muraramiro wedu wataita, vakanotikumbirira kuministry, vakati kune vanhu vari kuafektwa, vamwe neparliament, vamwe nemaeviction nezvakasiyana siyana, neairport, kuextendwa kweairport. Zvakanzi alright, vanhu ivo tiri kuvatsvagira kuita se kwekuenda nehurumende. So ndo patakati takangomira kuti tiri kutsvagirwa kuita se kwekuenda nehurumende. So takangoshamisika, ana sherifi vakuuya vakutobvisa vanhu vachiti land ndeyedu. Kana muchiti makashamisika, muri kurevere kuti kumashure uko hapana matsamba akambonyorwa muchiziviswa kunzi pamakagara panapa hapasi penyu? Tsamba dzakauya, tsamba yakauya ichitaura izvozvo, but isusu tiri vadiki takamhanya tichinokudzawo vatungamiriri vedu. Sezvandiri kutaura kuti MP wedu vakatiti anoti hakuna kukumbirirai kupi kuhurumende kuti muwanirwe kwekuenda, because ikodzero dzemunhu kuti kana achibviswa panzvimbo anofanira kunge ane kwekuita se kwekuenda. Mutungamiriri wedu isu anoziva kuti vanhu vazhinji vakasara vanga vasara umu vangosiya havana kwekuita se kwekuenda. That's why vakawana mukana wekuenda kunotikumbirira kuhurumende kuti vanhu vatinoziva muraramiro wavo havana kuita se kwekuenda. Saka pavakaenda vakabva aiva ndataura nehurumende vatiitai sei imbogarai tichikutsvagira kuita sei uchienda. Saka takazongoshamisika Willdale yakuuya nana sherifi mapurisa, takabva tatya, ndo muitiro wazvakaita. Sei muri kuti makabva matya? Zvaityisa here? Pakauya vanhu vanotyisa here? Musi wamanzi endai, munhu wainge wakasununguka here kutora zvinhu zvako uchifamba zvakanaka? Zvaifamba sei? Ndakati kusununguka tinganyepi, because vanhu vakabatwa nekutya, because vakaona zvinhu zvavanga vasati vamboona. Kwakauya motikari dzemvura yaya dzinowanzomwaya mvura inovava dzedze, dzaisvika 4 kana 5 kana sikakanganisi.
motikari dzekwasherifi dzaisvika 10 every mota igona inge vanhu kana 30 vanenge vakapfeka mabhibhi akanzi sherifi kozoita mapurisa support unit. Saka vanhu vakatya kusvika pangunzi vanhu vakutonobviswa zvinhu vakabva vatongosvika vatanga kutobvisa chi zvinhu hakuna munhu aikwanisa kutaura kana ukada kuti ndiri kukumbirwa ndibvise zvinhu zvangu vaibva vakomana kwasherifi vaibva vato hakuna zvinhu zvichitorwa zvinongoraswa nzvimbo dzakasiyana siyana. Kana muri kuti zvinoraswa nzvimbo dzakasiyana siyana muri kurevei? Zvaisvika zvichiiswa zvakaita sei? Vaisa zvakanaka here kuti vaitoti apa tikuisira nhingi apa nhingi apa nhingi zvaifamba sei? Chekutanga rega nditange ndaisa chiri chikumbiro kune vehurumende kunyanya vekwasherifi kuti vanhu vavanotuma kuzobvisa vanhu munzvimbo ngavanzwisise kuti zvimwe zvazvo zveemergency but vaitora zvinhu zvaisanganiswa bhozi mota dziripo 10 dzikurodwa nevanhu 30. Saka chaita ndikuti ukatora bhegi rauyu wotora rimwe bhegi rangana wotora firiji yangana zvikunopinda mune imwe motikari vamwe vari kutora futi ipapo zvikunoiswa mune imwe motikari vamwe vari kutora ipapo saka zvinhu zvaiguma zvaenda 3 nzvimbo kuti munhu uzonyatsotsvaga zvinhu zvako kuti zviri papi waiguma ushayiwa kusvika munhu airasikirwa nemidziyo nezvinhu zvinokosha. Saka chikumbiro kuti vanhu ivavo kana vachiuya haisi mhosva kuti vanhu vada kubviswa but ngavatinzwewo vanhu vacho vari kubvisa bhozi takaguma tarasikirwa nezvinhu zvinokosha. Vamwe vazhinji vakabuda vasina zvitupa vamwe mabhedzi chaivana oti kutotya kuti patichabva panapa nekwatichaenda kwacho zvino tichatanga futi kuzvifambira zvimwe zvinoona kubuda zvimwe zvicharadza kubuda tatouraya life yedu nevana. Matimi mune 32 years makazvarirwa nekukurira panzvimbo yeWilldale. Ichokwadi. Muna kumwe kwamunoziva? Aiwa hakuna kwandinoziva. Vabereki venyu ana sekuru venyu vengu vasina kumusha? Vanga vasina kumusha. Chatikuziva ndechekuti vaigara vaishandira Willdale. Saka nekuenda kwakaita nekusoka kwakaita vakabva vangotanga kuzviitirawo zvezvidhina kuti vagone kuraramisa nababa vedu nesusuwo vacho tichiberekwa kuti munzvimbo iyoyo. Iye zvezvi tiri kutarisa zvevanhu vakawanda sei kana kuti mhuri dzakawanda sei dzaigara munzvimbo iyi? Nzvimbo yeMandhabhidheni vanhu vanogona svika almost 3000 muMandhabhidheni chete nzvimbo yafektwa 3000 vanosvika. Even makatarisa vari panapa pacho paground kungoti hamuna kusvika henyu kuseri uko kune vanhu vakawanda visingaiti. Kana tikuti 3000 tikureva musoro yevanhu kusanganisira vana here kana kuti mungotora vanhu vahombe chete mafamilies? Vanhu vahombe because vanhu vanga vakagara vanhu vanga vakawanda oti dai kuri kunzi munowana mukana wekufamba maizvionera mega. Iko kwacho kwamaigara uko maigara dzimba dzakaita sei? Nekuti tikuona vamwe vane marata pane mapoye nhingi dzimba dzamaigara dzaive dzimba dzakaita sei? Zvazvinoita kana mhuri ichikura handiti pakaita nzvimbo yakasununguka kana munhu aroora obviously anowakawo kake kachikamba munhu kana aroorwa ovakakamba anoberekwa akakura akaroora ovakawo futi mwana musikana akakura chero asati aroorwa achigona kuti agare muimba ine vabereki aiwakirwawo kake oita sei oga kuti awane pekuita sei peogara because ndo nzvimbo yataiziva ndo nzvimbo yatakakurira. Muri kuziva kuti mucompound umu maamune dzimwe dzimba dzakavakwa nekambani imimi nekugara makazenge maakuvaka zvimwe zvivakwa? Dzimba idzodzo ndo dzaigarwa nevashandi vekambani totaura ana sekuru vedu. In short ana sekuru ndo aigara dzimba idzodzo. Saka pavakasiyiwa vakangotanga kugara saka nekuwanda kwatata kuita nekuberekana vazukuru nechichi dzakatava kuita tichatiwedzera because ground ranga riripo. Same youth chichemo chipi chamuri kuda kupa imimi kune vane masimba zvichidai kubatsirai kana hurumende tazwa kuti nezvaMP zvii zvamuri kuda kutaura zvamuri kuchema nazvo? Chekutanga ndisati ndaisa chichemo regai nditende vashandi hurumende vari kuuya panapa vachitiona vachitibatsira nezvakasiyana siyana vakuru vemusangano vari kuuya pano vachitiona vachitibatsira nezvakasiyana siyana but chichemo chedu ndechekuti chikumbiro kuhurumende kuti dai zvaibvira vakurumidza vatiwanirawo pekugara ndipo pataakuchemana zvimwe zvekuti basa nechi izvozvo taakumbozvibvisa but zvinhu zvichatiafekta kwacho kwatiri kuenda kwacho because tatajaira kuti tichishanda apa tinorara apa tichishanda apa. Saka izvi taakutokumbira kuti dai hurumende yakurumidza kuti papokuita se pekugara makatarisa izvezvi it's a rain season vanhu vari kunaiwa vari kuita sei dai hurumende yakurumidza kuti batsira nechichemo chedu. Imi makatarisa pane chiedza here pane kana runyero kutorwa makambonzwawo here kuti muri kuendeswa kupi? Right vakuru vari kumhanya kuda kuti titsvagirwa kuenda pane land iri kunzi iriko kusaidhi rekunyabhira ndo mashoko yatakaudzwa saka ndo miro wakaita situation iri panapa but chimwe chichemo futi tiri kukumbirawo kune vanoita zvemutemo hatisi kushora
tanga takagara nzvimbo yanga ichinzi haisi yedu although isu tisina zere panyaya yenzvimbo yaizikanwa navabereki vedu vanhu vavo vakapfuura but tiri kukumbira kuti pamwe pacho pavanoti vada kunodzinga vanhu kana vakusaina magwaro yokudzinga vanhu ngavambotanga vatarisawo kuti nguva yatiri yakamira sei. Ilendi ndeyedu but nguva yacho yatiri yakamira sei. Izvezvi like muri kuona mvura iri kunaya, vabereki vari kunayiwa, tine vana vechikoro, zvikoro hazvisati zvavharwa, vana izvezvi havasi kuenda kuchikoro. Ndo zvimwe zvatiri kukumbirawo kuti kana vakutarisa ungawatarisa kuti nguva yacho yatiri ilendi ndeyavo but vanhu ivavo vari kubviswa vachienda kupi, vane kwekuenda here? Kana vasina kwekuenda vari kuenda papi? Obviously vachienda parodhi pacho vanenge vachiita sei because havasina pekugara pakunaya nemvura. Zvinoguma vanhu vasanzwisise kuti tiri kuonekwawo sei munyika macho. Zvaitika izvi zvakazongoitika tisina kuzvitarisira. Tasina kumbotarisira kuti tichazongwere kana taakudzingwa nenguva ineyi kunaya kwemvura. Taifunga kuti MP vakamboya vakatiudza vakati makagara nzvimbo isiri yenyu muchange muchida kubviswa, asi tikutaura nevakuru vehurumende kuti muwanirwe kwekuenda. Saka takangomirira kuti MP vachazoyawo tiudza kuti aya mazowanirwa kwekuenda makuenda kwakati. MP vachangobva kutiudza kudaro kwakabva kwauya vamapurisa ndobva asvika achiti mufanira kunge muchienda. Ndobva tamirira MP futi kuti vachatiudza kuti isusu toita sei. MP havana kubatika, ndomusi vakanga vari kuparliament kuchiitwa zvebhajeti. Saka takazongoti Friday yachona vakabva vauya vekwa-Messenger of Court nemapurisa vachiti makufanira kunge muchibuda munzvimbo mamuri. Takabva tatongotanga kuburitsa zvinhu tichiisa panze kuti tigwane kuenda. Saka vakanga vauya nemarori ekuti titakure zvinhu zvedu. Vaitongoti takaburitsa zvinhu panze vobva vatotongotakura voya voisa muside meroad. Saka zvinhu isusu pamwe pacho waigona kutozotera zvinhu zvako zvakuno kana kuzvishaya. Zvichida kuti kune vazhinji vakatoshaya zvinhu zvavo. Vakawanda chaivo. Imo mukugarisana menyu imomo because sevanhu vanga vagarisana. Hapana here ari kuti inini pandiri panapa ndine chinhu chisiri changu, muridzi wacho ndiani? Vamwe vacho zvinodaro but nyaya yekuti takawanda mukombono. Tichitasa mahouseholds aigona kungosvika 7,000 mahouseholds. Saka zvinoreva kuti pamwe pahousehold pane vana kana 4. Zvoreva kuti vanhu vari mukombono vaigona kusvika kuma 20 something thousand. Saka kuti uzosangana nevanhu vese uchivabvunza kuti ndashayawo poto yangu, ndashaya kapu yangu, pamwe pacho unozongopedzera waneta wasiyana nazvo. Zvichida kuti mutaura kuti mimi about 7,000 households mese muri murodhi makadai? Varimo murodhi. Vamwe vacho vachiri kutoya vachiri kututa zvinhu zvavo. Pane here vamwe vekuti vaunzwa kuno kurodhi vakawana kwekuenda kana kuti mese makangogara pano parodhi? Vanhu vakanga vaine kwekuenda vakangobviswa uko vakabva vatongoti vachitakura zvinhu zvavo. Pazvakaiswa kurodhi vakangoya nemota vachidzavo vachitakura zvinhu zvavo kurodhi vachibva vatenda kwavaikwanisa kuenga vachienda. Semukomana wechidiki ndechipi chichemo chamuda kupa kuhurumende zvichida vanenge vachiita basa rekuevhicta vanhu kana kuti zvamuri kutarisa kuti muitire? Chikuru chatiri kutarisira kuti tiitire ndechodai tawanirwa kwekuenda nenguva kuitira kuti mvura painonaya pari kunayiwa vana vadiki vamwe vacheche. Isusu tiri nani tatisamukei unogona kunayiwa unongoitawo flu wozopora but tumwe twacho tudiki tukunayiwa nemvura. Saka takawanirwa pekuenda nemapurasitiki ekuti vanhu vanonovharawo vasinganayiwe togara pakanaka. Pana baba tauyawo pano patiri kuona vanhu vari kugara panze. Izvozvi zvitoda kuti pabva kupfuura chigurutsu mujinga menjanji ndo makagara vanhu nevamwe vari kumhiri murodhi chemo muri kufamba motikari. Mungade kuti tsanangurira here zvamurida kuchema nezvazvo nekubva kana kuti kubviswa kwamakaita kwamaigara? Sekutanga rega nditi munhu matakagara mamuri kuona kudai ichokwadi mune njodzi because chinotofamba chitima hachimiri kufamba. Injanji ndo inoenda kuChinhoi ichienda mutauni, so zviri riski kuti vanhu vagare magarira takaita because tine vana, tine vamwe vanogona kungosangana nacho chitima chirimo anotadza kumubuda.
anoda unomurescue wacho anogona vese vanogona kubatwa vese vakakwara vese pamwe chete. Saka taikumbira kuti dai kana zvaiva zvichibvira vanhu vakasika kubviswa bhozi apa vanhu havana kuuya nekuti vaida vakauya nekuti pabviswa vanhu uko vanhu vaitouya kuzokandwa kunoko nevanhu vekwasherifi. Saka mabvisirwo acho vanhu vachiuya panapa havana kungouya kuti ndo pavari kuda kuuya. Vanhu vekwasherifi vaingoti vakabva kune mota dzavaingoya vachingosvika kukanda vanhu ipapo. Tiri kutaura zvemhuri dzakawanda sei dziri kugara muno panapa pamakaiswa apa? Mhuri dziripo dzakawandisa, vamwe havasati vapera kuuya, but inini titarisa pepa randakaona inini ranga richitaura nenhamba yevanhu vanga vari vachigara muMount Hampton. Vanhu vaisvika kuma 6,665 ndo nhamba yevanhu yandakaona. Tichitarisa maererano nemavhotero avakaita vanhu ndo nhamba yandakaona, but pane vamwe vakazoti kureiwo kubva pamakore iwayo zoti nhamba iyo totarisira kuti nhamba yese yaivepo inofanira kusvika kuma 10,000. Apa hatisi kutaura nyaya yevana vadiki vari kuenda kuchikoro, tiri kutaura zve17 years up ndo nhamba yatiri kutaura nezvayo. Munhu ane 17 years atora chitupa anokwanisa kuvhota. Sa vanhu ivavo ndo vanhu nhamba yatiri kutaura. Panhamba yaitaurwa panga pasingataurwa vana vadiki vari pasi pe16 years, 17 years up. Zvichireva kuti nhamba iyoyo yakashandiswa kuverengwa kuti ndo vanhu varimo, pakangoitwa estimate yekutora nhamba yakatorwa yekumashure ichibva yaiswa ipapo, ndobva yakonzi ndo nhamba yatiri kutarisira ndo nhamba yevanhu iripo, but we know kuti nhamba iyoyo yakawedzera because tine vamwe vanhu vazoti kurei kumashure. Tiri kuona imi muri wechidiki, imi maigara were munzvimbo yabviswa vanhu iyi? Ndaishandiramo. Maishandiramo muchiita basa rei? Ndaine truck. Okay, imi maiita business rekutakura zvinhu zvaigadzirwa munzvimbo iyi? Chokwadi. Kubiswa kwaita vanhu panzvimbo iyi zvakanganisa sei basa renyu imi? Zvakanganisa zvikurusa. Even kwandiri zvanokanganisazve nekwavari kwacho. Chero ipapa patine truck kudai pamwe pacho unogona kumbofunga kuti ndida kutakura vanhu mahara. Pane kuda kwekuti maybe unoda kudiro fuel. Unozongopedzisira wakungoti wakutambira mari. But zviri kurwadza singaiti. Vanhu vedu vataishanda navo mazuva ese. Pamwe wacho anenge asina mari dzacho. Zvinhu zvisina kunge zvanyanya kugadzirirwa. Saka zviri bata. Sitiri matransporters edu. Choda taiwana kana fuel mahara. Vamwe vamachembe like nezuro nevamachembe 2 kana 3 vandakatakura mahara. Zviri kuti bata singaiti. Vanhu vacho hazvina kumira zvakanaka. Ndo chokwadi. Chichemo chamuda kupa imimi kuhurumende chii? Uye mimi mhuri yenyu yakakura sei? Muri kugara pakaita sei kutaura kunoku? Chichemo chatoda kupa kuhurumende ndechekuti dai yakasika kurescue vanhu, kubvisa vanhu pavari izvezvi, nokuti nzvimbo yatiri haisi nzvimbo yakanyatsogadzikana. Kubva musi wabviswa vanhu mvura yakatonaya usiku zvekuti ukatarisa kuti vana matende akazoya mangwana acho day after, but zvinonzwisa tsitsi. Vanhu vakanayiwa, vanhu vakasangana nezvavanga vasina kumbotarisira kuti vangona kusangana nezvinhu zvakadaro. Saka chichemo chedu ndechekuti dai hurumende yakasika kutora action, vanhu vabva pavari vaendawo panzvimbo inenge iri nani yekuti vanokwanisa kugara musaidi metara mehighway yeLomagund Road, at the same time munjanji. Saka hazvina kumira zvakanaka. Ndofunga muri kutozvionawo kuti mamiriro zvakatoita izvozvi vanhu vangosangana chido chekuti vanhu vagarisana makore akawandisa. Saka kuti munhu mumwe achiregawo mumwe akadaro kwakungotongoona kuti ndozvitoripo, takungoita zviripo, but chichemo dai zvakasika kunzwika zvichemo zvevanhu. Vanhu vese vari apa vari kuchema. Plus inini chandofunga kune kukumbira dai zvaikwanisika. Yesu vanhu tiri kuchema tiri panapa panze. Tine wezari risogona kuwana zvekuita kana nevamwe tiri kukwanisa tine simba, but kune vanhu vadiki vari kugara panapa.
kune chembere handizivi kuti zvingakwanisika here kuti government kana vamwe vakuru vangatikumbirira sezvo zvikoro zvakuvharwa ndi kana kuti vanhu vanokorare zvavo kana maclassroom pane mvura pane matoilets pane shedi pane dzimwe chembere dzekuti ukazitarisa zvinonzwisa tsitsi taikumbira kana dai pane chikoro chiri padhuze chaizvo maybe maproperty vanhu vaigona kusiyawo pana zviri panapa zvamuri kuona izvo but tawana pachikoro pekuti vanhu vangovendewo pane vana kune mafulu kune chii kune zvinhu zvakawanda zvakadaro hazvo zvinhu zvaitika hatingatasi kushuva hatingangorambi chitanga kushata kwezvinhu chete pataigara apa pane airport yes you can't send picture reairport ichibata nekembengera apo but mamuvhiri acho hazoitwa dai mamuvhiri aiswa vanhu vachiita panapa waifanira kunge wakatanga wakacreata land yacho waifanira kuenda wozomuvhisa vanhu vachibva pano vachienda kwavari kuenda wosara wachiita madevelopment kune parliament iri kuuya city ichakura ichadevelopa zvaizoita kuti pakati pesiti pave nenzvimbo yakadai ine magariro akadai yesi zotozvitenda tinotenda utungamiriri uripo nemadevelopments ari kuita hatishori tinotenda chaizvo zvakanaka but dai wakatanga wati vhuro kwekuenda kwacho uchitibvisa patine kwekuenda ruzhinji rwedu hatina kumabasa kwatinoenda tairarama nekuita zvidhina zvino muzvidhina macho vamwe vanga vane ma20,000 ezvidhina zvirimo zvakapiswa vamwe vane ma30 vamwe vane ma5,000 zvichienderana nekuti unowana zvakaita sei zvidhina zvirimo muri kunzi hamuna anofanira kuenda kunozvitora apa ndo paifanira kuraramira mhuri ipapo saka chichemo ndechekuti vadarirei kudaro kuti musasadzoke kuzotora zvidhina zvenyu bhoza kuti nhasi ndo last day but munhu anenge afanira kumirira zvidhina zvake wotengesa onoraramisawo mhuri yake so ipapo hatisi kuziva kuti panobatwa sei bhozi mune zvidhina zvevanhu zvimwe zvanga zvisiritori magreen zvisati zvapiswa zvimwe zvakatopiswa tataura nemadzimai avo vati zviri kuvaomera zvakanyanya nekuda kwekuti vakabviswa ikoko vane vana vacheche uye sevadzimai vari kugara pachena matoilets aripo haasi kukwanira havana kana kunyange nemvura yekunwa. Ini nonzi Patricia Chwanza taigara munzvimbo iyoyi yakabviswa vanhu nzvimbo iyi yanga iri yeWilldale takabviswa mabvisiro atakaita ana kubviswa hatina kubviswa zvakanaka hatina kubviswa zvakanaka chaizvo nekuti tanga tinewo zvataita ini ndandinewo kabhizinesiwo kangu ketakshop zvakakukurwa zvese zvichinoraswa zvakaraswa kuzi taisa panze zvainoiswa ukozotera zvinhu zvako saka zvinhu zvakasangana saka kana kunozvitsvaga hapana kwaunozvitsvaga kana zvitupa izvo hatina zvitupa. Chimbotitsanangurirai pavaiuya vachisvika kuti iwewe taakukubvisa pano munhu wongo usingakwire neproperty yako here mayakwizwa zvaifamba sei? Aiwa wanga asina nguva iyo yekuti ukwire nezvinhu zvako zvinhu zvaingokwira iwe wozotera kwaenda zvinhu zvaikwira zvichira kuti zviri kupinda mumotikari iwe waiteera uchimhanya. Aiwa zvaitorwa zvepanext nezvepanext zvosangana rori ikazara yoenda iwo kana ukada kuimhanyisawo waizongonomirawo kwainodzikisa asi ukasamhanyisa usina mari yekuteeresa waisazora runosvika kupi. Zvichira kuti zvinhu zvenyu zvakatakurwa musingazoti zviri kuendeswa kupi makazongoona zvasvika panapa? Zvakatosangana hatitombozviona zvimwe zvacho hapana chatiri kutomboona zvakasangana. Pakauya vanhu vakaita sei nekuti dzimwe nguva tinoziva kuti vanhu pavanosvika pamwe vanodeedzera kuti isusu tiri vakati neso tisanangura kwakauya vanhu vakaita sei vaive mapurisa here vaive nei zvakafamba sei? Kwakauya mapurisa veblack boots nevanga vakapfeka zvakanzi sheriff ameno vekanzi vanobva kukoti ndo vaitakura zvinhu vaingotora kasvika vanga vasina nguva yekutaura newe vaingotora zvinhu vachisanganisa ukati mirai nditsvage mota kuti aiwa tiri kumhanya tiri pabasa. Sei muri kutaura nyaya yekuti mirai titsvage mota hamuna kupiwa here mukana kana nguva yekuti mutsvage imimi motikari yekutakura midziyo yenyu? Aiwa mukana havana kutipa zvakafanana nekadhi rangu iri remwana wangu iri nderekuchikupatarai ndatori nhonga uko iri kadhi ndarinonga uko vakasitora vakasanganisa zvese hapana. Iko zvinezvi chii chamuri kuchema nacho zvichida kune vanhu vane masimba pamwe vanokwanisa kukubatsirai? Ngavatitsvagirewo pekuenda nezvekuita ngavatotibatsira kusi pakaipa. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro penguva yamabviswa imimi kunzvimbo yamamuchigara? Tiri kuona kuti nguva yezvinezvi inguva yekunaya.
tiri kutonaiwa takagara tiri panze, hakuna matoireti, vanhu havasi kugeza, hapana, hatina kana pekutangira kana mvura yekumwa hapana, wotoita kuti unotsvaga. Kutsvaga kupi mvura yekumwa yacho? Mudhuze imomo painenge yangobuda wobva watsvagawo mvura wobva watumwe. Tiri kutambura. Inini mwanangu nguva yacho yatakabviswa kana kuti nditi tanga tisingazvifungire, ndiri munhu anotengesawo airtime. Ndanga ndabuda kunohodha airtime mutaundi. Ndobva ndadzoka ndichiona imba yangu yaparara. Iye zvino ndiri kuona pandakaisirwa zvinhu zvangu. Handisi kuona kuti chipi zvino, handisina kana chinhu chandinacho. Midziyo yangu yese yakaparara. Ichiiswa zvinhu, vakomana vakaburitsa zvinhu zvangu mumba zvese zvakaparara vachiita zvokukanda. Wardrobe yangu yakaparara, TV yakaparara. Iye zvino handina kana chandinacho, kutambarara kudai soinamo. Tashaya kwekuenda, hatina kwekugara. Vana vechikoro vanga vari kuchikoro, hapana chava vakagumira panzira. Tatandazika mwanangu kutiona takadai so. Iko zvinoitika kuti mutanya yekuti muri panguva yakaoma. Chii chamuruda kukumbira kuti zvichida mungarerutsirwe muraramiro wamuri kuita? Pari zvino mwanangu toda kukumbirwawo kuti tiwanewo pekugara. Tiri kudawo pekugara pakasununguka panoti pedu. Nekuti patanga tiri takabviswa. Tiri kudawo pedu pekugara pekuti upenyu hwedu hutisunungukirewo. Muri yedu yatinayo yatandazika muno matiri. Wona tigere musango. Ndozvatiri kuchema. Mukutaura nyaya yevana, mune vana vangani uye musi wekutanga wamaiswa panapa makarara sei? Nekuti tazonzwa kuti matendi nemamwe maplastic akazoya nechimangwana acho. Musi watakaiswa pano takarara takanaiwa nemvura zvisingaite. Musi wekutanga maplastic atakapuwa isusu akapuwa mashoma, hatina kana plastic. Hatina kana kutombo mawana. Maplastic akauya anenge 2 chete vapuwo vamwe. Isusu hatina maplastic. Kuya kwatakaita pano ndo kwandiri kutaura mwanangu kuti vakangopaza mudhuri watanga takagara. Ndokubva vatora zvinhu zvedu vachiisa mumotikari vachiti hatichada kuonai munomu. Vachiuya vachirasa. Saka chikumbiro chatinacho ndechekuti tiri kutsvagawo pekugara. Hatina pekuenda mwanangu. Panotiwo pedu kuti tigarewo pedu panoti isusu. Ndine mazuva ndokutakaiswa musi Friday. Friday yacho zvakaitika ndezvekuti tasitoripo tandenda nevana kuti tandenda kuchikoro kwevana. Tatongosvikawo kuchikoro kwevana tisati tatopedza ndipo takangonzwa kuti zvinhu zvinenge zvakupwanywa. Ndobva tatosiya kuchikoro vana vangu vachinzi vada kutovhara kumaprivate school. Vada kutovhara tonopiwa maripoti. Hatina kukunda kutora maripoti. Mwana wacho wandandaenda kuchikoro ndiye wandinai pano. Hana kana tombopiwa maripoti acho. Ripoti rake rakangoenda. Takangogara zvokutongotiwo pandiri ndipo apa hapana, handina kana mapepa. Ndakangogarawo zvakadaro. Handina chokuti ndine pekutangira. Upfu hwese hwakarasika. Ndine vana 4 vandinavo. Vana 4 vandinavo. Upfu hwangu hwakarasika, chikafu chakarasika, chekuvapa handina. Mumwe wacho grade 6 mwana wangu. Anga achitonyora maproject ake. Anyora maproject ake anga atorejista grade 7. Arejista grade 7. Pakatakurwa zvinhu pakangotakurwa bhegi rine maproject zvakaendwa nazvo. Nekwazvakaenda handisi kuziva. Saka shungu dzandinadzo dzandakanyanya kundibata ndedzekuti saka mwana wangu achaenda here grade 7 kana kuti akudzokorera zvakare futi grade 6. Maproject ake akarasika. Ndichatangira papi, ndichaita sei? Uyu wacho kuti nditi ndichanomutsvagira nzvimbo. Nomutsvagira nzvimbo ndine ripoti handina, pekutangira pacho handina. Ndinoita sei? Ndonhau yakanyanya kundibata zvakanyanyisa iyoyo. Mumwe wacho anga ari grade 4. Torina kana topiwa futi ripoti racho iroro. Takangobuda takumhanyira kunotora zvinhu zvedu. Vese vana vangu handiri kushungurudzika zvakanyanya. Ndozviri kunyanya kundibata. Kuti mvura iri kutongondinayo ndiripo papa. Handina kana tendi. Matendi akapiwawo vechikuru nevairwara. Ndini hatina kukwanisa kumawana. Asi tisakatanga kuiswa pano hatinozokwanisa kuwana matendi. Ko vana tinoziva kazhinji vana vanoita mibvunzo yakawanda wanda, vanobvunza zviri kufamba sei. Imi vana venyu vari kumbobvunza here kuti nhai taimborara imba ine denga, ko izvezvi tiri kurara pamhere sei? Vari kubvunza here vana? Ndiyeyu wachara pagirapa anga achitochema. Kutogara kwandakaita kutomubvumbamira anga achitochema. Ari kutobvunza pakaburiswa zvinhu panze aitochema. Kutosheuza kuti zviri kubva nekuti zvichienda nekuti. Saka ndinotoshungurudzika zvakanyanya zvekuti kana ndikaramba ndichitaura ndogona kutosvima musodzi nekuti ndakabatikana zvikuru chekuti ndivapewo vana chandisina. Saka ndakanyanya kubatikana stere. Tichiona madzimai
zvakaoma kuti munhu wemudzimai uregere kugeza muswere wese. Imi mutaa nyaya ye5 days muri panapa muri kuzvifambisa sei? Uye toziva kuti munguva madzimai nguva kana yakwana panoita nguva yekuti munhu unogeza. Zviri kufamba sei madzimai vari kuti kudi? Hatirongopinda matondo imomo ndomatangogezera. Ndomatiri kugezera mudondo imomo. Nokuti chekuita hapana munhukadzi kuti uswere zuva usina kugeza zvikwanisiki. Tongopindawo matondo tongomirira kwadoka topinda musango tongogeza. Ndozvatingoita. Tinoziva kuti isusu patinovaka dzimba tinoisa madhoo kuti tive tinochengetedzeka. Iyezve zvakawanda zvinoitika kuvanhukadzi, kuvana vasikana. Makamurara pamhene apa hamusi kutya here nekuda kwekuti dzimwe nguva zvezvanhu dzimwe dzakungemuka? Kana uri panhama yako hautotyi, nokuti kana iri nhama yako unotoitambira. Zvokutya unenge wakutoti chauya unofanira kutoshinga semunhu mudzimai une mhuri. Ukati ndakutya unozodii? Iyo iri ndiyo nguva yacho zviri ndizvo zvaitika. Unototambira zviripo nokuti ndio zviripo panguva iyoyo. Wopedza chizuri kuweyo wakati mukurara makavhura so vari kuchitarisa vana? Vana vanotorara asi amai ndiwo watovhumba mire vana. Haufaniri kurara, chakufanira kutoshinga kuti uone kuti vana vangu varara pari safe, vakarara here chichiri kuitika. Saka hadzimbouye asi wanenge wakavhumba mira vana. Ndezvipi zvamuda kukumbira kune vane masimba? Chandikuda kunyanya kukumbira kune vane masimba ndechekuti pekugara ndo patiri kukumbirawo panotiwo pedu patisingazoshungurudzwa seizvi zvataitwa izvi, asi tiri kudawo panotiwo pedu patisingashungurudzwe nevaridzi vapo. Tikapiwawo panoti pedu patisingashungurudzwe nevaridzi, aiwa ndozvandingakumbire kunyanya izvozvo. Vamwewo mai ndo vati kubviswa kwavakaitwa munhu ari pamushonga, mishonga iyoyo yakaparadzwa zvekuti vari kukumbira vanhu vanokwanisa kubatsira kuti varwere vanokumwa mapiritsi aya vakwanise kuwana mapiritsi, nekuda kwekuti iye zvino izvi upenyu hwavo hwava panjodzi. Takaafektwawo nzvimbo inga tichigara takapwanyirwa zvinhu. Inini sofo ndakangoya hangu ndingori inini nemapoto nevana vangu nemagumbezi 2 handina kana chandinacho. Pavaitakura vamwe vedu tarifunza kuti pamwe vachaita sei vachadzoka kuyazotitakura, saka ndakashaya munhu vana kuzouya. Ndakangokwanisa ngouya nezvinhu nevana, ndine vana 4 enge inini nditori pamushonga. Handisi kana kutoziva kuti ndingaite sei pataidai so. Ndakabva ndangosvika pagredhewa mapiritsi angu ese nezvinhu zvangu zvese zvakagredhewa. Ndine mwana 1 anotonwa mushonga. Handisi kana kutomboziva kuti ndichatangira papi. Ipapo iso panditori ndatova ne2 days handisi kana kutombonwa mushonga. Iye zvino tinoona kuti semunhukadzi, vanhukadzi zvizhinji hazviiti kuti uvire usina kugeza. Muri kuzvifambisa sei? Kugeza tiri kungopindawo muzvimajonyi koko togeza, asi pandiri kutochema ipapa pamushonga ndakadhistroyerwa upenyu hwangu. Ndine mwana mudiki, nini murume wangu akafa. Saka handisi kuziva ndoita asi handina kana pekutangira. Baba wangu vakashaya, takangovasiyawo ikoko naamai vangu ndo vakandibereka, murume wangu ndobva afa. Saka ini handisi kutoziva kuti ndingatangire papi ndozviwana papi. Muri kutaura nyaya yekuti vabereki vakafa, vakavigwa munzvimbo yamavigwa? Vabereki vangu ini ndakatoberekerwa imomo pakliniki. Mukatarisa chitupa changu kana chii chinotowana zvimba, ake zvino zvanditorina. Handisi kana kutoziva kuti ndichatangira papi. Chitupa chacho muri kuchishaya futi? Tochishaya zvinhu zvekungoti zvakangoitikawo takangojumiwa. Saka handisi kutoziva kuti tingatangire papi, toita sei. Handitorina kana pekutangira vanhu vaMwari. Iyeso kana chikafu ndinotova nevana vangu. Patatorara pakangodai titongoriwo mupepo, saka pakaoma. Tinoziva kuti vanhukadzi tine nguva yatinogeza, uyewo tiri kuona vanhu vakabereka vana kumisana vachiri kupfeka mitambo. Muri kuzvifambisa sei? Vakupfekawo mitambo takakumbirirwawo apa pekungonzi tinopiwawo mvura vachiwacha tichingoyanikawo muzvimajongokoto. Asi tiri vanhu taiita zvidhina, hatina kana chikafu. Zvidhina zvedu zvese vanga vane zvidhina zvakatsva ndo vainzi vakatengesawo. Isusu tanga tine zvinyoro takangosara takadai, kana mari kana kuda kuti titange kana kuda kuti tiite sei hatina kana. Tangati zvidhina zvakatosara. Muri kutaura nyaya yekuti vabereki vana sekuru vakafira vakavigwa umo. Vari kutaura here kuti vachadii nemarinda ehama dzenyu idzodzo? Pari zvino hatisati tanzwa kuti marinda iyaya vari kumaita sei. Ini ndina baba vangu, ndina amai vangu, ndina sisi vangu, ndina hanzvadzi yangu. Takaberekwa tirimo 4. Ndina hanzvadzi yangu pari zvino yakangostrokawo one side. Tinayo irimo mutende imomo. Akangounzwa kunoko akadaro nekurwara ikoko? Kunoko akadaro nekurwara ikoko akangostrokawo one side. Saka tina kana help kana chii. Takangodaro.
chichemo chamurida kupa imi tanzwa mutanya yemushonga yamusina iye zvinezvi? Kumhuri yeZimbabwe tinongokumbirawo kuti dai yanga yakwanisa kutichengetedzerawo upenyu hwedu nekutiwanirawo pekugara, kana vakaonawo kuti vangane havo vanokwanisa kubuda pachena vanonwawo mushonga semabudiro andaitawo, pamwe tichapedzisira tarasa upenyu hwevamwe vanhu. Dai vanga vatigirawo zvokuda kuti vanhu varasikirwa neupenyu vauye vaone kuti zvakamira sei, nekuti ndazvakaoma chikafu yeso ndiri munhu ari pamushonga handina kana chandinacho, zvinhu zvacho zvakatooma chokwadi chakanaka. Zvidhina zvangu zvakangosara zvakadaro, murume wangu akafa, ndingori munhu nevana, saka handisi kuziva ndotangira papi. Ndokumbirawo mhuri yeZimbabwe ngaitibatsirewo, baba vedu vaMunangagwa ngavatibatsirewo. Tawana mukana wekutaura naSabhuku, avo vati mhuri dzavakaisa ivo mubhuku dzinosvika pazviuru zvinomwe, asi zvinotoraudzira nekuda kwekuti kune vamwe vanga vachizvarwawo uye vakauya vachizogara munzvimbo iyi. Chokutanga ndingati ndoda kukwazisa vana vangu vose vari pano, kunyangwe vari kuchema, kunyangwe tiri kuungudza, ndinovakwazisa. Ichokwadi zvinobata. Nanhasi uno saSabhuku kana kudya ndiri kutadza kudya, ende kuti uve mutungamiriri hunge vana vakagara zvakanaka. Vana kana vari mumugwagwa saizvozvi zvinotonyadzisa, kunyangwe neniwo mutungamiri wenzvimbo iyo ine ndiri kurwadzikana zvikuru. Hatirambi kuti kana nzvimbo isiri yako ukanzi nomuridzi wenzvimbo buda, aiwa unobuda hako, asi kadai zvakaitwawo negwara rakanaka. Ende uyezve tichionawo kuti nguva yatava inguva yemvura, ende tine tuvana tudiki, tine turusava chaito. Saka zvinotimira zvakanaka, ende zvinotobata. Kana neni zviri kundibata mwoyo wangu, ndikutoshayiwa kuti ndingati kudii, ende handizivi kuti ndingataura ndichiti kudii, zviri kundirwadza. Imimi saSabhuku zvinhu zvenyu zvakatotorwawo zvikaiswa murori zvayazokandwa kuno? Zviri pano, zvinhu zvese zviri pano, saka gara pano panze tichimirira zvingabuda kubva kuhurumende. saSabhuku, vanhu vari kutaura nhamba yevanhu yakasiyana siyana. Imimi semutungamiriri, semunhu aivo nemabhuku, mungazive here kuti mhuri dzauya kuzoiswa pano parodhi dzingava dzakawanda sei? Chokwadi chiripo ndechekuti nhamba yevanhu vari panapa handina panguva ineyi. Zivai kuti vanhu takangofanana nembeva kana nemakonzo. Unopinda pamwe nemakonzo maviri, asi panopera svondo unozoona makonzo matatu mana. Ende vanhu vari kuberekwa, musha uno wakakurisa, nhamba iri pano yakakurisa. Ndingangove nenhamba yekufananidza. Nhamba yandinonyanya kuziva nezvayo yandakabata Mount Hamden sezvairi yaive nevanhu mahouseholds isi 7,000 mazvona. Saka still pa 7,000 panogona kuva 7,000 nekuraudza, nokuda kuti vamwe vari kuberekwa, vamwe vana vedu vamwe vakanogara uko orambwa ouya kuno, mwana iye anenge ari mumhuri medu imomo. So nhamba yandingataura nezvayo i7,000 yandinofungidzira kuti ndiyo chaiyo iripo. Asi pakutaurirana kwamuri kuita nevatungamiriri nevari kuuya vachizotaurawo nemi, pane chiedza chamuri kuona here? Vane zvavari kuvimbisa here? Chokutanga ndoda kutenda honorable anova ndiye MP wedu akatimirira mudare reparamendi. Aiwa, mwana ari kuedzawo paanogona, ende zvamunongoziva kuti kutonga utongo uri wega, munotonga makawanda, asi mwana uyu aiwa ari kuedzawo nepaanogona. Sei ndichidaro, taona utungamiriri kubva nezuro, kubva Friday utungamiriri uri kuuya panapa, vamwe vatakanga tisingazive vari kuuya panapa. Tingati even vana DA, vana DCC, vatungamiriri vose, leadership yemuzvimba East,
aiwa vari kuuya panapa chingotibetserawo zvekare ndikutotendawo hama dzedu mafamasi vakatikomberedza muno vari kuuya vachitibetserawo nezvishomawo zvavainazvowo senguva yekuoma kwezvinhu. Aiwa tinotenda kuti zvimwe tiri kubatsirwa, asi chiedza chekuti tichabva pano tichienda kupi achisati chabuda chaizvo sezvinhu zvinongo kana wafirwa saizvozvi ndo panobuda kunzi uyu muroyi uyu akadai zvinongotaurwa zvose, asi chokwadi chekuti vanhu tiri kuenda apa ndokunge tatonotema badza kuti apa ndo patiri kuenda, hatisati ane chokwadi chekuti patiri kuenda chaipo pari safe ndepapi hatisati anazvo. Saizvozvi tikumirira mutungamiriri wedu anova ndiwo MP wedu vati vachasvika na2 o'clock tigonzwa kuti zvabuda ndezvipi kuva vane vakuru vavo simba rine parinogumawo napo. So hatisati ane chokwadi kuti patikuenda chaipo ndepapi, asi chemo changu ndechikuti mvura iri kunaya, vana vagere panze zvamuri kuona izvi. Tawana mukana wekutaura naMP Honorable Mananja avo vati zvakaitika izvi zvinorwadza nekuda kwekuti vanhu vakadzingwa munguva yakaoma, nguva yekunaya. Tichinzwa kuti vanhu vedu vakuputsirwa mavanga vagere, zvinhu zvinotibata, ende shoko rataiziva kuti vanhu ava vane nguva vachinetsana nekambani inonzi Wiridale vakapuwa maeviction, asi shuwiro yedu yanga iri yekuti taida kuti vanhu ava vabviswawo zvine hunhu hwakanaka voendeswa munzvimbo yavanenge vachinogara, kwete kuti tibvise vanhu voiswa munzira. Asi takazvitambira hedu kuti ndo zvakaitika, hatigone kuenda pamusoro pemutemo, saka tiri mubishi kuti tione kuti zvofambiswa sei. Ndoda kutenda kuti hurumende yakapindira kuti vanhu ava vange vachiwanirwa pekuenda, saka ari kumhanya kuti nzvimbo yavakawanirwa vanosvika vawane pekuenda, pawanike matoilets, pawanike mvura nematende ekuti vanhu ava vambowana pekuti vanosvika vawane pekuti vambogara vachigadzirisirwa kuti mumwe nemumwe angawane pagere pekuti aise musha wake sekugara kwavanga wakaita, because mumwe nemumwe anga ine musha wake. Patanga tichitaura nevamwe vazhinji vanga vasingatoziva kuti pane chiedza here kumberi uku, zvichireva kuti mimi saMP muri kuti mimi chiedza chatopo, nzvimbo yekuti vanhu havaende yavapo. Chiedza chapo. Ndoda kutenda His Excellency Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti is a listening leader. Pakaitika problem takaona weekend neweekend ma-directors ema-ministries achiuya pano tikashanda zvakanaka, nanhasi tiri kusenza kuti vanhu vange vachiwanirwa kwekuenda. Saka chiedza chiripo chakajeka chekuti mangwana kusukira mangwana muchaona kuti panapa panenge pasisina vanhu nekuti ground ratotanga kugadzirwa nekuti vanhu havaendi. Patanga tichitaura nevamwe vanga vachichema kuti nguva yacho yakabviswa vanhu inguva yekunaya. Imimi pamaiedza kutaura nevaridzi venzvimbo iyi vachiti varikuda kubvisa vanhu, makamboedza here kutaura navo kuti nguva yacho yavari kubvisa vanhu nekuvabvisa munzvimbo yekuti vaikwanisa kuhwanda mvura vachivaisa parodhi hazviite? Makakwanisa kutaura navo here kana kuti havana kuzvitarisa zvese izvozvo? Kutaura takambotraya kutaura kuti vanzwisise, asi mukaona zvadai kureva kuti vakatadza kuzvinzwisisa, nekuti tiri kutaura zvevanhu vasingagare kuUK, tiri kutaura zvevanhu vanogara muZimbabwe vanotoziva kuti izvezvi mvura iri kunaya, and the company is just across the road, vanotopfuura nepo vachiona kuti vanhu vari kunayiwa. Saka tikada kuti titi havazvizivi kuti mvura iri kunaya, zvinhu zvavanoziva, ende vanhu vakazvarwa namai, vanhu vakatozvarwa nemukadzi havana kudonha kubva kudenga, vanotozviziva kuti mvura iri kunaya, asi takati hatina zvatingagone kuita nekuti property ndeyavo. Patanga tichitaura nevamwe vatakurukura navo, pane vamwe vaiti mabisirwo avakaita vakasvikoshaya zvimwe midziyo yavo, asiwo tataura nevamwe vari kuti ivo kunyangwe nemishonga yavainwa yavanofanira kunge vachiwana zuva nezuva yakaparadzwa. Imi makakwanisa here kuonawo vamwe veivavo vekuti havachakwanisa kuwana mishonga yavo kuti zvichida vangabatsirikana? Tiri kuti vanenge vaunza zvichemo kuti ndakadai so tinotraya nepatogona kuvabetsera. Ndosaka muri kuona zuva nezuva tikuswera tiri panapa, hatina kumwe kwatiri kuenda kubva musi wavapwanyirwa wacho.
tingori panapa kuitira kuti tigone kunzwa mumwe nemumwe chichemo chake chinobatsirika tichibatsira. Mukatarisa nyaya yematende takatomhanya kutsvaga matende kuti vanhu vawane mekuhwanda because zvinozvi tiri kutoapilawo kumastakeholders kuti ane chainacho chikafu kana zvigone kuuya zvibatsire vanhu. Mashoko amungade kutaura imimi nekuti iyo nyaya yekupwanyirwa kwevanhu dzimba nekudzingwa kwevanhu haina kutanga nhasi, zvichida pamwe haingagume iye zvinoizvi. Mashoko amungade kutaura kune zvichida vamwe vachazoda kuti iyi inzvimbo yangu ibvai panapa, kuti zvichida vazviite zviine hunhu zvinosiyawo munhu aine hunhu hwake kana kuti chiremerero. Chandongoda kutaura ndechekuti tinozinzwisisa kuti kune marights emaproperty, asi pane pamwe patinofanira kungoona sevanhu kuti izvi hazviite. Saka ndinoda kuti hangu kune vachazodzinga vanhu kana kuti vane urongo hwekudzinga vanhu vakonzidwewo kuti kune mwana mucheche, kune vana vadiki, vana vezvikoro. Tinoda kuti vana vakure vaine picture yakanaka vachinzwisisa kuti nyika ino ndeyavo ende vari protected nenyika yavo. Saka zvakadai izvi tinofanira kuzviavoida in the future. Tinofanira kunge tiri vanhu vanonzwanana muchinzwawo masaidzi ese kuti zvisazosvitsabva zvatisvitsazve. Ndo mashoko angu andingangotaura. Takatarisa vanhu vatachitaura navo vanga vachitaura kuti vanga vachirarama nekukanya zvidhina vachitengesa, uye vamwe vachema kuti kwavakadzingwa kwacho vakatosiya vaforoma zvidhina zvimwe zvakuda kutotengeswa, asi vari kurambidzwa kudzokera kuti vakwanise kutengesa zvidhina zvavo. Imi mune zvamunokwanisa kuvabatsira nazvo here kuti vazowana pekutangira? Chatinokwanisa kuvabatsira nacho ndo zvatataura kuti hurumende yapindira kuti vawandirwe pekuenda, nekuti nesocial welfare yapindira nemamwe mastakeholders zvokuti vachidzokera kwavakadzingwa pane pakushanda mutemo. Ini saMP handichazvikwanisa kuti vanhu ava vadzokere kwavanga vachishandira, nekuti takatotadza kutoti vanhu ava vange vari pavari kusvika vatozodzingwa nhasi, vakudzingwa kuchinaya. Takatotadza kuti tiwirirane nekambani iyoyo. Saka kuti ndinyepe kuti vachadzokera kuzvidhina, ipapa handizvikwanisi, ndenge ndava pamusoro pemutemo.